When you call it Kizindo Tulamtwana when you call it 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 Tulamtwana. Hello, my people. How are you, good people? Je dis say, guys, Salvador Ninjani Dumela, Madekwana Budi, guys. How are you, guys? How are you? I hope you're all okay, guys. Aiwa, Tisanga Namchingwacha Nasinchingoti, guys. Chekutanga, don't forget to register to vote. Handitika, South Africa, Botswana, Namibia, Varuma countries, Emma Duze, Makapoteleza, guys. Imima Muzwe Chinu. Hantika, Shakatosa Kisa Kutimutize, Nemumvura, Muchinda Kunezimwe Nika, Mamivarku Pisqua. Guys, there's nothing so beautiful and special like home
home is best guys, tinoshuvira kuendako, but guys panguva ino kazvinhu zvakangoti omei handika. Saka tiri kuti isusu guys ngatisaperera mukungotaura handika, ngatisaperera mukungotaura kwatiri kungoita nekungoti yellow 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 yellow, no, ngazvingopererawo mukutinde kunoregister kuvhota handiti. Enda unoregister kuvhota, your vote is your secret handika, your vote is your secret. Iwe ndiwo unoziva pauda kuvhotera, huudzwe, hakuna munhu wakumanikidzwa kana kuudzwa pekuvhotera, that's a fact handiti. Asi iwewo wega uchaziva chakakusvitsa kuinga kwauri, chakakusvitsa kwauri ikoko chichangokuita kuti uzive pekunesa x yako handiti. Guys, just take 3 days 4 days weekend guys, ngativei serious, let's be serious. Kumba kungonovhota wodzoka handika, kungonoregister kuvhota wobva wadzoka handiti. Hazvimbotori time guys, ngatimboitai chimwe chinhu for once, ngatingobatanai timboita zvimwe zvinhu zvingori straight forward. So for once ngatimboitai serious guys. Honai kuti senge, let me talk about people muno muSouth Africa muno hani maona muri kunyatsokuona kwazviri kuenda. Hesi mukoma moboys mukuona kwazviri kuenda guys, kuti muno muka Zimbabwe narichadiwe, havatauri kuti maforeigners vanotaura kuti maZimbabwe kuita kunge as if Zimbabwe ndirega ndo riri muno ino nyika handika. Pakanzi pabiwa Zimbabwe, pakanzi parepiwa munhu Zimbabwe, pakanzi patukwa munhu Zimbabwe, pakanzi padi zitari pamuromo pavo iZimbabwe. Havachatidi zveshuwa, takawanda muno, takawanza ndoto aiwanda kuti kwakasara ani kuZimbabwe, vanhu takazara muno kwete zvekutamba hani maona. Mumwe nemumwe munozvionera guys, patinda kumarobots pai zvandaona kumarobots nhasi ndaenda kunosavhiya ndarohwa neana guys, ndarohwa neana namba yamunosiziva yakatripula kuda times 3 kana 4 zvichireva kuti kune vanyuwani vakapinda hani maona, zvichireva kuti kune vanyuwani vakapinda. Saka iko zvotakunzi vanhu takumanikidziwa kutogwa negumba kumba tisingadi tichida tichinoiswa kumba handi mazviona. Saka guys iwo unoziva, munoziva guys, mirai ndimbo yeuchidzai mbijana. Patakakura isusu makore da takakura takagonawo ku time yacho nayo taiti 5 dzikachaya waingoenda paswichi remagetsi ungonoti ka magetsi tasingaziva kuti kune load shedding magetsi anoenda tongonoti ka tobva tatolaita magetsi obva todi obva atouya, and it's possible. No, you cannot vote online, and but by that time vabereki vedu afforded to send us to best schools, better schools by then, and takakwanisa kuenda kuzvikoro zvanga zviri nani. Munoziva kuti tasingazitanzi mvura inoshota, vabereki vedu vaive nemagadheni mumayadhi, maitori nemagadheni ekuti mairimwa muriwo unotyisa mugadheni, mairima chibage chinotyisa. Iko zvino kumatauni uku mvura chaishai inotoyera kuonekwa ichibuda mutepu. Mvura even mvura ichinaya manaira ari kuita kunochikunza kuna mvura, demu riri below water table, uchiya kuti mvura isiri kunai chiri kuitika chikuti vasuke mvura, vapurify mvura, chiri kuitika chi painenge yabuda nzi inobuda yakaita madhakameno. People are now relying nekuisa manhingikirai majojo tank nemaballs, but how many of us guys can afford a ball? How many of us can afford a ball right now? Even uri kudiaspora and une vana wekoko une mhuri dzimone, can you afford to put a ball nemajojo tank nemalining ese aya kumusha? You can't. Handika kune vari kuvaka vamwe vakatostika vakatostaka pavakagumira ipapo kuda window level nenyaya yekuti mvura inenge isina, ungavaki pasina mvura handiona material yese kona iripo, but kuti wovaka sei zvidhina zvinoda kukanyiwa, semende inoda kukanyiwa, mvura hakuna hani maona. Kuti utsvage mota inokutengera mvura imari futa ngofunga kubuda, mari yacho iri kubva kupi? Zviri kunetsa guys. Tichikura isuka ndikuranga tichibva kuna nagweru kumukobha uko taifamba netsoka tichienda kubhata handika kubhata shoe company kungono taisvika tikasvika baba taiba taipiwa zvimabhiskits nezvimabans kubhata taingoenda kunotamba Zimbabwe Zim alloys kugwereya kune vanaiziva ichibuda hutsi wokuti aiti tivedu air pollution, ichibuda hutsi vanhu vese vemugwere vazhinji vachienda kuZim alloys kokuya vachienda kuna bhata kuna Zim cast guys. Mukaenda iko zvino munhu watsitsi guys, munhu watsitsi vanhu vakutotora masimbi aya muZim alloys vachinotengesa scrap mai mwana simbi alloys company yanga iri one of the biggest companies mai mwana dzangove history dzangove ngano mai mwana vana bhata vaya rangovewo zita kana iri sezimu yekukuru vamene kuzimu wati kuzimu kasi ndakaona uchipfuta moto kuti ndichi kunenge uchipfuta moto vakuvesa chii hameno kushinge zvichifamba sei woshiya kuti zviri kufamba sei guys. Saka zvimwe zvinhu you don't need. Isusu takatodarika upenyu hwedu takatohurarama guys, but tine vana vedu vekuti right now vakanzwa kuti Zimbabwe vanotya vanovhunduka. Vana vekuti ukamuti Zimbabwe neye tanombonzwa tichifonegwa nevari kumba vachitaura kuti mutandamukira na 3 o'clock kuchibhorani anoti mati hakuna mvura, I'm not going to go back there. Hani mazviona tine vana, ngatifungirei vana vedu. Isusu yes takararama takazviona
taichira mvura patodira maswimming pool yanga iri jachawa chachatakura chiswima isu public swimming pool mvura ichisinga takazara mukati momo mazano akaoma kuti gwa nokuti mvura ichi vaneiwana pekudira imomo mumaswimming pool vaneiwana kupi vana havatozivi handimazviona saka ngatifungirei vana vedu vatiri kuzvara vane vana vavo generations to come iye mapiano imi generations to come ngatifungirei ivovo tiitirewo ivo handika mukaenda kuroad unonzwa tsitsi guys maroad ekufamba uchipinda malocation kana kuti mutauni chaimo makombo oga guys makombo ekuti unoti mota ikanyura imwe inogona kutonyura ikatopinda ikatoshaka kuti chose mai mwana handimazviona zviri pasimba apa saka inasira zvinhu zvokuudzwa nati kudi guys ndiuchara zvinhu zvechokwadi handi munhu wese akangwara anoziva makamboione pitauni yekuti kubva kunobuda kubva uko kunobuda kunosvika uko munhu wese ivenda guys munhu wese ivenda uya kutengesa maonyeni utengesa mashuku ya anotengera umwe ndiani uya kutengesa mazityo tauni yese kuita mavenda mai mwana kushiya kuti zviri kufamba sei what's going on. So as we love our country, believe you me guys, we do love our country and we love the people in our country, we love and the leaders in our country, but kana zvanetsawo zvarambawo, let's try to give each other a chance. Anditi kana zvatanga tege kuita chimbibindo kachichi kuti kana dzikakwana tikaona kuti aiwa apa parema zvokuti chisimu zvaramba tinosirawo vamwe vadiki vanenge vachine njere dziri kumhanya vombouyawo nemaplani manyuwani tomboonawo zvavanazvo zvikaramba futi handimona vobvawo vosiyirawo vamwe handimona tichingodaro hanzi ushema gunogadzwa unonzi ushema jana ndizvo madzoro unotambidzwana handiti tikangonzwisisa izvozvo ka tinobatsirika senyika handimaona mumarokesheni kugweru guys kune vanhu vakachera matsime muyadhi kuti awane mvura yekuti adire mutoilet nokuti maflashing toilet karemember kuna mablade toilets maflashing toilet une mwana ungamuudza here mwana utisapinda mutoilet can you tell a child usapinde mutoilet hazviiti kungodai wadaiso apa kwai mota yaklembwa kungodai apa mota yaklemba kungodai apa mota yaklemba hamuna freedom of movement unenge wakangosonwa chete uchingonzi wazopaka mota pasiripo wazodai mari yacho yamunenge ichitogwa kuvanhu inobvepi vanhu vanowana kupi mari nokuti munhu wese ivenda anotengera umwe anoda kutengera wenini ndiani anoda kutengera mumwe saka zvimwe zvinhu guys ka this time I think we have to be selfish guys and we have to think about generations to come. Let's kana tikangwana mkampa unoenda mkumba, please just go and do the right thing. Handika fungira vamwe vanhu chikuita kuti iko zvine zvimazimbabwe tiri toxic tive nebitterness atinayo tive nekuvava inyaya yekuti hatina mabasa makambani akavhurwa mabasa akawanda vanhu tikaenda kumabasa handimazviona mumwe nemumwe anenge ari kubasa hapana nguva yetoxic yekuti 6 o'clock akabaya live makuseni vanhu vanoita same time vanenge vatore 700 vanenge vatomukira mafacebook kudhara handimazviona woti ukabaya live even na 1 am panenge pane vanhu kudhara vanenge vakatongana woshiya kuti zviri kufamba sei handimaona inyaya yekuti hatina mabasa munhu akaenda kubasa kune uchinzi foni uko handimaona makambani akavhurwa ese amunoziva akavhurwa imimi guys vanoenda kumabasa nguva yekuti tiite bita inoita shoma nguva yekuti tisone tichivhura maghosti inoita shoma nguva yekuti tive toxic inoita shoma nokuti munhu wese anenge ava hands on anenge ava busy munhu ane mari yake guys aswera achivhura ghosti kusora achitukana nevanhu munhu ane keshi yake munhu ane mari yake chaichaiye ane zvinhu zvake haana nguva yekusora achigara pasi achinda kunovhura ghosti zvinoitwa nevanhu vasina chekuita varombo sesu handimaona vasina pekutangira vasina direction mupenyu vasina chinhu vasina future anongozvidza kuti upenyu hwangu tiri pasocial media pane ndikuita basa rokuvhura maghosti ndichingotikawa ndichingoenda ndo munhu ane mari yake hadaro haana nguva yaizvozvo handimuruzvona saka makambani akavhurwa vanhu vakadzokera kumabasa bitterness yatinayo isusu inoita shoma semazimbabwens bitterness yedu inoita shoma saka ini guys ndinoda ngokurangadza ipapo kuti veduwe ngatirege kungoperera mukuti takapfeka mayelo tongorega nguta tatekile tichiposta mayelo takunzi kunoregister kunovhota handika pavanhu 10 million kwanikwa pane 2 million vakaregister ko imwe 8 million yaindepi yainda kupi please ngatifungei ramangwana revana vedu handiti ngatifungei ramangwana revazukuru vedu let's do the right thing. Amen. Ndafura nepepapo guys. Right, regai tipinde munyaya yanhasi guys. Nhasi tinenge takaropafadzwa tine nyaya 2 ndichatry kukava. Handika chatry kukava nokuti manje handina kuita live guys. Semunhu munozivawo kuti inini ndinenge ndiri busy wono kungwafa. Indiri mungwafi guys. Zvandiri kukuudza izvi. Ndiri mungwafi.
saka ndorarama nekungwavha kusvika kupi vako vane madhigiri kavachinda kwakumavasa isusu vasina madhigiri tongwavha zvino kana tongwavha tose vane madhigiri vasina madhigiri saka ndiani uchapinda mumadhiri acho ndiani saka dzimwe nguva ndogona kuya palive guys ndakabatikana ndichita zvongu zvokungwavha zvane ndichita handima zvona saka ndichatoita mazuva anachatevera ndichange ndichita 2 malife handichika saka yekutanga pana patine timu ratinaro remucomment section in fact sendapinda patimu remucomment section ka ndagara ndatononoka kuuya handichika regai ndichange nekupa feedback pamusoro paeric handichika munomuziva eric mwana uya wekujobek watakaenda tikanoona kumikuku munoziva makaona pari kugara eric namai vake makapaona takataura nyaya yekudzokerai kumusha mukavanzwa wakati kumusha ndinotangera paizviri ndigara hangu imo muno nekuti mukuku wanuka tsvakise tinongochira muno hani makavanzwa zvichida kuti kune kwakaoma kumusha uko ani machiona saka pavaigara paipai ndoda kutenda one munhu so I am not going to mention a name kungomuprotectawo for personal reasons handichika pane one munhu akaita came through for eric namai vake mwana uya anonzi ane matinonzi masikula achandiziwa ndaposta achiitwa physio yaye ane 11 years anonzi asingafambi uya asingagoni kufamba asingagoni kumira anongogara ingogara kavata watakapa wheelchair nechikafu musi uya pane one diary we thank you very much guys ndisirewo bese rokuisa malove nemalex kune mudiary anichamutauri zita rake mosa zvakawanda zvinoitika pakataugwa masita kuhamani things like that anomaona akagona kuvati vabude munzvimbo iyaiya yavari kugara saka akavati vatsvage accommodation saka vakawana accommodation kurumwo yakanaka guys kwete muya mumukuku muya vakawana accommodation yorum yakanaka inonzi 1.5 hanimaona saka vari kubuda kupera kwajanuary yeunoshu vachiinda kurumu iyoyo saka vachange varimo and akati she's going to pay for 2 months kuti ivo mai vacho vagone kuita stable because pano moziva guys hatikurudziri kuramba tichingokupa kuti kwai chikafu ichi mari udai so atikurudziri izvozvo tinokurudzira kuti tinokutengera chiredzo handika tokudzisa kuredza toti chiredza chizvimiririrawo kuredza kwako kana kukabudirira kukaropafadzwa ukaita mabhasikiti ako 5 ehove uchaemploya umwe achakubatsira kutengesa hove ugotaura kuti zvakabva pai padhenda kabedzi gone total stranger yandisingazivi padiaris anomaona saka achabhadhira 2 months kuti vakwanise kuzvimirira ndakataura ndotaura navo mai vacho mai vaeric vozvimirira nokuti kune mapayments avaipiwa nevanhu akasiyana-siyana even yekuti mwana akwanise kuenda kuphysiotherapy handiti mari dzavaipiwa nevanhu dzakasiyana-siyana vaikandirwa maewallet akasiyana-siyana handika ndo mari dzatakati musadye mari haisi yenyu itai kuti mwana aende kuphysiotherapy ti mwana at least agonewo mabasics mona kuti mwana angachitambura kudai mazviona muti angachinzi ane shungu angachinzi nadokta ita so achiita but unyatsoona kuti dei anga asina kuenda guys aitongoita cabbage mamudza dokta achiti kwanzi you are going to be a cabbage if you keep on watching tv like this mamudza dokta wechirungu achitaura hanimaona saka toda kutenda ruoko rwose rwakatambanudzwa pamwana wena 11 years at least kuti akwanise kuti averenge ari kumba akwanise kuita mafizio nenyasha dzamwari guys ndino kwanzi kunonzi nevamwe vakandiudza vaindifonera vachiti kwanzi mwana akadai akafamba indakati aiwande zvamwari imi muri makadzidza manesi makadzidza zvamakadza kuchikoro asi sei chaiyo chaipesera ndiyamwari ndiyani final so azvishamisiwo tikatanga kuita one testimony pano yekunzi kuti mwana yakadi mwana yakafamba akadi kwanzi chiko nemunin'ina wangu kuda munin'ina wangu mukombe ndangoiona in passing SIS MELLY can I come out nezvandaita ndakuda kuti ndoka ndikutsvaga basa ndakuda kusiya zvandaita please kana pa open admin taura alright no problem let me pin Obulen Vincent Frederick okay let me pin I'll add you amuonika ndo zvatoda izvi ndikangona one anotaura sezvo zvizvika ndobva dati mission accomplished ndonyatsoona kuti mwari vari kushanda mwari vari kutaura mwari vari kuzadzikisa zvavakandituma indiri mutumwa ndogara ndichikudzai mwari vari kuzadzikisa thank you Obulen Vincent Frederick thank you Vincent one munhu akaita sewe ndatove satisfied ndinoti thank you mbiri kwamuri Jehovha nekuti hakusi kugona kwedu ndimwari ende basa raro kutsvaga riro uchariwana nezita raJesu for it cannot be otherwise handitika right so mai vachabuda muya voenda kunogara kvari kugara kumba nyuwani vagara kuimba nyuwani vanenge vane penyuovha vatsvagawo basa pamba pakasunga pekuti mwana anopushawo wheelchairwo vachitenderera vachifamba varipo saka thank you guys for everybody who stretched out their hands handika and gave something mwana ushu kuna mai vake
thank you very much guys. Life yave better. Mwana yo ndichitaura naye anosekerera mai mwana zvokuti neono wamoyo wako chinyevenuka kudai kuti tisere takaisa smile pamwana ushu moyo unonyevenuka kudai. So ini ndobva ndawambira wangu kuti akanyevenuka kudai achiseka ndoti Mwari ende munotigonera Mwari makanaka. Saka thank you my diaries everybody. Ndinoti Nesta Rajesi thank you. Mwari wakuitai zvakanaka handitika right. Number 2 feedback handitika kune makadhi ID card yamakati ndi verify handitika sadik echi yanzi what yemuno muAfrica yemuno ekushandisa aya anike ma ID card aya ini ndakatsvaga zvandakatsvaga guys. It seems as if makadhi aya anosikanwa but a few people and quite a few people are using that to sure. What I'm failing to understand is why I keep her as a secret, because they powerful organizations my idea but hana kusvika kuvanhu zvekudaro. Saka ndo pangontinetsa but it's like antosikana zveshuwa handitika anosikana. So vanoda nhamba dzekubata munhu uya handitika anoita makadhi handiti ndinokupai nhamba mukaziya WhatsApp mukati nhamba ndinokupai moenda munotaura naye muitirwa makadhi enyu. Zvikuru sei vane vana vezvikoro handitika nevaiva vane vari kuteeredzana kumabasa kwavo kwamunoshanda nzanzi muchatemerera mabasa. You have that card ndane card iro rotaura kuti ID yangu ngainde nayo kwamafesa anoverify inosikanwa hanimaona ngainde nayo obudisa that ID chia basa rako unenge watochengetedza handitika. Saka torai vanokwanisa kutora you can have that handitika vanokwanisa handiti anowa achida moyo wake anowa achida moyo wake please unotora kana uchiwa moyo wako uchikurambirawo asi zvokumanikidzana indangotaura nokuti you asked me kuti indai munotsvaga simeli muno verify. I went and verify kune vanhu vachinosendera message same day tipei number andinawo ndakapa number because ndaida kuve sure ndaida kutanga ndatsvakawo handitika but it seems as ndine vanhu vanotondoona Port Elizabeth kupi vari kutoshandisa hanimaona kumabasa nekuchichi. So ndo zvazviri izvozvo hanimaona right. And the other thing guys pama fingerprints apana ma fingerprints paya tali apana ma fingerprints paya hapana ma fingerprints apana right. Saka ichi 3 guys tikudawo video camera. So far tine a sister of ours who donated mari video camera. We want a video camera toda ubika zvakati kurei muna 2022 munomu, but we need a video camera for good things zvichauya zvitingakwanisa kuti disclose tigareta kudzai panapa hanimana toda kufamba chibika zvinhu zvakanaka naka chero both the personal life personal chips network ma video cameras tikuda a video camera tinge tishandisa ipo pano pa diaries but tinge tifamba handiti. So the video camera takaona iri good kuita zvinhu izvi the cheapest because zaiti dzinodhura ma video camera aita kuma 14 chichi tasitakazoona ye 9000 yakachipa ndo yatoti the cheapest. Saka tine yatakapiwa nei one sister of ours pano akatitumira mari akatisai mari saka ndakaipa kune munhu achanga achitora ma videos acho ndikati chengeta mari iyi ndiye kwayakaenda. Saka tikushota nemari yacho ye video camera I think for something like 4000 tikushota nayo anongonzwa kuda kuisa 50 rand kana 100 rand kana chiti tenge video camera so that patiri kutofamba tichienda camera yedu tinayo tinenge tichitofilma zvinhu zvamuchaona zvimwe zvacho zvichazoenda kwazvichaendawo pakumberapo muchazofara muchizviona munenge makazogarawo muchionawo zvamuchaonawo kwamuchaonawo hatidi kunge tagara tangobudisa iko zvinogiti hanzi dzimwe nzendo taurai masvika hanimaona kana taurai madzoka dzimwe nzendo hadzidi kungotaurwa ndi munozviziva saka please if you feel like unoda kutibatsirawo ne something and it will make a difference. I see mari kuti akakura zvekudaro and asi if you feel like you want to help us ne 100 200 watch so that we buy this camera handimaona because tichange tida kufamba tichange titogona kuenda musina network plus zvimwe zvacho zvinozoda camera whether tiri ku network kana kuti kuna network camera tinotongoida handimaona because kune zvimwe zvacho zvinoini ma episodes azvichada kuchutwa nazvo zvichitwa zvididi saka totona zviri nani pane kuhaiswa haya tichibhadhariswa mari every time. It's better we have our own camera handika tina bamnini vaya ndo vandicha basa iroro takavati mishindai munotsvaka munhu anokudzidzisai mugare muri up to date imi ndimi muchifamba muchiita izvozvo hanimaona. Saka takona zvakanaka saka we just pray and hope kuti aiwa kajanuary apfuura uyu tabuda mujanuary this is guys kamera ichange yavepo kana yatengwa kamera come and show you kuti kamera yedu taanayo video camera iyi tinenge taanayo handitika right. So guys I think ndo anandinawo nhasi rega tipinde munyaya tinayo nhasi tifonere varidzi venyaya tinzwe nyaya yavo kuti kamera sei tisati tapinda munyaya yechipiri handika patinenge tichinzwa sekuru Jabulani Ndunge vaya vakanga vari pachiti edmi panyaya yechivanhu chitonda show yavo yese ndo vari kuya pechipiri timbonzwa kuti vanotivo vanopa vanhu mari vanopa vanhu dzimba mamarriages vanopa zviri kufamba sei vari kupa mari yacho seiko toda kunzwisisa hanzi ndochinja mapepa kuita mari. Saka ini ndakunganidza dutu rangu ramapepa pano randinaro pano kuti nhasi pavanotoinda mari yangu yekamera inogona kutokwana mushure mekunge vandichinjira mapepa kuita mari handimazviona pano pafacebook pano palive pano saka vari pastandby
vachange vachizouyawo kana iyi ichinge yapera. Guys, batai mubatisise kana wakatyoona Winston ushu panyaya dzemaproject amuri kunzi maproject aya handiti mazviona. Regai tinzwe kune vakajutwa kuti zvekufamba sei. Be careful guys, kunze kuri kuitika zvinhu zvakawanda. Be very very careful and vigilant. Handiti right, regai tivafonere tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Vasikana ma investment ndiri kufonera ika mafoni enyu ngaaite karedi asikana. Mafoni enyu ngaaite redi kana yasikana we. Tiwane kufamba nenyaya. Ndiri kukufonerai. Anditi. Right, ndiri kukufonerai vasikana itaika kudaro. Tiwane kuti tafamba nenguva ichiripo. Vasikana fonai ndiri kutry kukufonerai apa vasikana ndiri kutry kukufonerai. Can you please call us? Tifonereiwo tione. Tifonereiwo tione. Tinzwe kuti muwande kudaro muchingotorerwa mari na Winston uyu. Anzani Watson urochia meno. Zvakafamba sei? Babasi direct. Yes, banditi president uri sei. Ende zvinokudza forogonya ufunge. Zvokunonoka kudavira izvi. Zvinokudza forogonya yangu. Forogonya yatokwira. Zvinokudza forogonya izvi. Davira ikafoni naye asikana. Indei. Yaiswa pa 0674 ndei. Ndege ndithe kufona 7. Vana muri serious ere? Vasikana muri serious ere? Vari serious ere? Hello, makati gomare. Sorry? Maisa phone number yenyu comment section. Ndakaruka ndaputsira ndikuda kuzama kutsvaga namba yokufona saka kana iwe achikwanisa kufona wafoni ipapo namba hiyo. Ani wacho. Hello, ana phone pa namba iyi. Vari kuvhunza zvokuti varoda kufonera vanhu vakatsotsiwa ne ndini ndosaka ndiri kufona ka ndini ndiri kufonera ika. Vamwe venyu havasi kudaira phone ka. Can you please talk to me? I can respond on behalf of them. Kwa hivyo vanouya kwandiri votiza sei voshaka pashow sei andishane nchidaro hanzvadzi. Can you please tell them we don't work like that? 3 times vachindinetsa izvozvi manje vabva kundifonera tavi pa live kuti vachidaira phone vakudisappear. Zvoshanda sei? Yes, I understand that, but I find it as emergent, so I'm going to respond. Chindifonerai WhatsApp because I'm using my ATM now. Hapana mnandipa airtime. Chifonerai WhatsApp pa namba idzodzi. Muri kunzwa?
Hello. Yeah, hello. Phone I WhatsApp number because ndushandisa airtime yangu. Alright, gani phone pa WhatsApp number hiyo. Alright, sharp. Kule nizia fulani fasati nsine kufika kwangu. Okay. There's one person calling. Hello? Hello, Smelly. Yes, Murisei. Hello. Tribomagadi, wananchi try my number yenyu yanafuwa ndo it. Okay. Ininiwo ndrimbu group irorora kajiro marina Winston. But andisiri ndanda kufonera itanga taisa ma leaders atachiti phone but ndangona kuti vanhu vati GC avasati vapinda pa program. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndina mbuya vangu vanga vari agent wake ku Cape Town. Alright. Saka mbuya wangu ndo akaudza kuti kune program yakavhurwa ku FNB iri kuvhurirwa ma accounts. Saka inini ndanimbori ne FNB kudhara ndine permit. Saka permit yakazenge expire kuirenewa then passport oba yazo expire. Vakati no havana basa nekuti passport yaka expire, havana basa nekuti permit yaka expire. Vari kungo vhurira vanhu Ku FNB. saka hanzi FNB. Okay. Saka ndikati alright. Saka isusu sataendako ndakatotiwo mwana wangu muna October account yake yakabva yavhariwa ku FNB nenyaya yekuti October iyo ndo yakanakira yonzi yaka expire permit yake because ndo mana ndakuisa mari yangu. Saka ndobva tatovhura tese nemwana wangu. Saka tisatavhura akatanga afona ku FNB achikonfirma ndezveshuwa here. Ndobva vati hazveshuwa widzo wati iyoyo iriko zvechokwadi vari kushanda vari under FNB. Anditi. Saka isu tikati anwa isi scam rikaitivhuri ndokuvhura. Ndakavhura end of August, September salary yapinda zvakanaka. Inenge yakaita 2-3 days isina kupinda but ndavafonera vakatitumirai proof yepayment. Vadatumira bva vatumira vandipisira mari yangu. Iye mwana wangu obva vaisawo make. Then October 2 weeks dzakati bha mari isina kupinda. Tichingobvunza bha tisai proof of payment. But as a proof of payment yai zvinhu zvichingonetsa. Tatoona kuti iri kunetsa ndo patakazovapa account number yemukwasha wangu. Ndikati mwana wangu bvati chisai mari yacho yose yamai vangu neyangu maakaunti. Saka vakabva vaisa mari isina kukwana ndo pakasiya chi mira hold on mira ndobizodwa tinyasofamba zvakanaka. Uri kuti mwedzi wokutanga mari yakaiswa zveshuwa muakaunti yenyu ya Winston yeku FNB musina mapemiti musina chi mari ikazopinda mukatoiona mari. Mwedzi wechi2 pamapay ndo payakadhileya ne2 weeks ndizvo yadhileya ne2 weeks mukawafonera zvikanzi mari iri kudhileya tipei maproof of payment. Vavanzi vachiisa kuakaunti yemukwasha wangu ndobva vatumira mari yaya yemwana wangu yakakwana yangu inini yakaiswa 7,000 vavaisa 3.9 vasiya 3.1. hold on girl, zvinoita kuti ku FNB ndongwapa account number yemunhu ndoti ndisirewo mari iyi iri kubvawo kuisai uku zvoita mutanga kutozvinzwa pano. Takatozotanga kuona sisineli kuti panenge pane chitsotsi chiripo ndechekuti mari dzese idzi dzakunyonoka kubuda vanga vakuexplaina kuti mari iri kupinda muakaunti 1 which means Winston ndofunga anga akavhura akaunti nezita rake achitora mari dzose dzevanhu achiisa umomo. Kutumira kwataizoisa manhangire bhosi yanga akapa vanhu makadhi e-wallet aya. Okay. Saka kutumira kwataizoisa maproof aizotumira vanhu chi muma e-wallet accounts aya. Okay. Saka mari kubva October inazombobuda tichingofona tichingodzwa mastori kusvika umwe angari agent wacho azotiudza kuti no mari vanhu vakadya mari vadya mari dzevanhu vakunetsa kupa vanhu. Saka ndirega ndikupei nhamba dzemuridzi wacho asi musazondifumura because ndikapinda pasaiti. Ndobva ndati alright vandafonera murume wacho akanditi nhamba yangu wapiwa nani ndikati inini kuofisi kwenyuka ndiri kukokandwa kuna uyu ndokandwa kuna uyu nekuna uyu. Saka kuti nhamba ndapiwa nanjeje hazivi vanditi chifonera yanonzi maposa
ari kuita zvokuburisa mari saka taurai namaposa wacho ini anazota namaposa because inini mwana wangu anga achifonerana nani nemukadzi wacho Glenda achitaura naGlenda achinyepawo ndichatotaura naanza achifodi kudini aise mari atumire mari chichi haataisa azodini mari kusvika yangorova yakadaro December yakuda kundopera bandangoti saka timbosiyana nazvo since holiday yakusvika January kuzotanga kufonera vanhu havachabata mafoni imi pamakajoina nai mudhayari iwo tori mudhayari chaishai iwewe pamakajoina makanga muchipromiswa chii aiwa apapa ndatakambopromisewa yava nyaya yekuti tavhurirwa maakaunti ekuti tikutoisa mari dzedu zvichifamba zvakanakawo kunge munhu avhura kuabsa avhura kuFNB iwe kusaidi kwako noti ndine vamwe vari kuti vakanga vachinzi dzimba mota chii amene tichanzwawo isusu patakavhura FNB takavhura iri nyaya yekuti taitoziya tori maakaunti yanzi mukando wati ichisawo mari dzedu umomo but pane vakazonzi FNB ndofunga akazenga awondonga kuFNB because anga kuti ndakuchinja kubva kuFNB because FNB iri kunetsa inenge yakufriza dzimari yakudini ameno zvangangoexplaina vari kunetsana neFNB saka takuvhura kupi kuabsa isusu takatonzi vhurai khadhi raabsa rikati no because hatatoona kuti pane chitsotsi chiri kuitika chivhurai kuabsa diamond card kunenge kwakuitwa zvemapledges kana muda kupledha dzimba kana mamotikari mari dzechini ndo pakazonge pakuitiswa vanhu zvemapledging inini kupledging handina kuenda mari yangu yandiri kutotsvaga ndiye salary yangu yakatodyiwa andiselina can you please pin number dzimwe number dzekuti vanhu vafone makoza akunaya manje can you please pin dzimwe number vanhu vafone chimbofona titinzwe alright imi zvinhu zviri kuitika muno munyika izvi pano pasi apa zvinhu zvamukutaura maZimbabwe muno muSouth Africa saka iye zvinokati ufonere mukadzi wacho ndakazomisira meseji apa akangoti bluetooth akabva andibloka ukafonera mukadzi adera achabatika murume achabatika saka hameno vamwe vari kuti pane anonzi chamu ndiye anonyatsowirira naye vachiita magemu achona iwayo yanga agent maagent ake chaiwo aisevenza nawo aimutsvagira vanhu vese vakatobuda because haasi kuvabhadhara isi tikugarepiko tisingasangani nezvinhu zvakadai inde hatisingazvioniwo timbopinzwawo magurupu akadai aya motijambireiko kapa munenge muchijoina zvinhu izvi motijambireiko muti edhewo next time tionewo saka takambonzi kuFNB but inini ndakaenda zvangu kuFNB fraud pane mukomana akaenda kuFNB fraud akadzenda kumapurisa unopiwa inonzi affidavit necase number kuFNB kufraud vanga vatotipa macase numbers saka uyu akakwanisa kuenda paakaenda akaunti yakabva yablokewa Winston akabva amufonera achimuthreatena kuti iwe wavharisa akaunti yangu mugurupu medu mumanje mazimba isusu tiri nyoka ameno anga arimo manje anga atiudza Winston zvatiri kuronga zvisi saka uyu agent akanga afoma gurupu nesu achitiudza zvekuita achida kutibatsira kuti tiwane mari dzedu achitiudza kuti akaunti iri kuvharwa musi wa21 akabva atozobuda I think a week ago because anga akuthreatenawo vakumutsvaga vachida kumuuraya saka akati hii life yangu haisisiri pari right because ndachikubatsirai makunditengesa saka akabudawo abva achinja namba yake patama kokuenda saka takazongofonerawo vamwe atakafonerawo ini namba dzakandinawo vakangofirefeta vakati no mupenyu plus pana ambotiudzawo kuseni kuti ati patavhurwa program achauya because iye ndiye ane upombo hwakawanda hwekuti anyatsoti kana akauya paprogram zvinganakidza nokuti ndiye anenge ane umbo kunyatsotaura alright ndakukudonedza pane anonzi Ashford anekuti ane information ndiashford kana kuti ane amene right saka chirega ndichikudonedza atinzwe afone notoda kufona ndi ana mari data ada kufona direct alright thanks name inga pajoni pari kuitika zviro 9 hey saka mukona zvikuita guys vana vanovhura maka vanenge vane linki mukati momo azvingovhurwe nje kuti azonoita account dzekuti unofona kubank uchiti kwai mari yangu yaya inoida kuisa maakaunti mangu chichinjai muise maakaunti bank richita kuna zvinhu zvakadaro vanenge vane malinki magame mukati vanenge mavari malinki vane malinki muno ese mune wori wese hanimona muno mune wori hakuna munhu asina prize pese pawasvika muno ese but now scamming your own people pazvinhu zvakadaro manje hapana mira kana right Ashford fona tinzwe takakumirira fona tinzwe Ashford
Ashford fona kachifona takabvisa vanga varipoti ufone iwewe fona tinzwe because paita makalls akawanda ndichazive kuti yako ndeipi manje zvaka bluetooth adazvidaiwawo zvakoma Ashford fona ndakatomirira kuti Ashford afone ndakamirira kuti Ashford afone who is this Winston nkadi why this kunyeza zari zvenyaya hanzi Ashford ati mfoni ndokomfonera pa namba dzipi not pafana nakwanda ina ndozipi namba dzake ndidzipi handina namba dzake ini Shalom ndikazomfonera because handizizi namba dzake pafana nakawanda ina ndizi ndoupi kuna ndiya kufona handisi hello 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 yes andadzi muri sei ndiri right muri sei mushe ndimi Ashford no handisi Ashford ndanagara ndambofona ndambotaura nepakutanga all right taurai tinzwe kwemimi handadzi makapindawo sei mugame iri takapinda tichijoina ndakajoina through agent yekuwidzwa yachona because when vachitanga kuita program yaiva yakanzi iproject yokuti uchajoina kana wajoina mari yauchabvisa iwo ukapledge ichazenge ichizouyisa interest ye 20% per each and every month pyramid scheme saka makapinda iri pyramid scheme yes okay no hello mataurai right saka agent inomba ndijoinisa paipa inomba ndajoina saka waibhadhara 250 wobva wavhurirwa account yainzi yaishanda iri as 2-in-1 account yaishanda iri as account yomukando budget plus marounds yemarounds plus yokungoshandisa as your personal account alright asi account iyi taishandisa iri one account ichishandiswa nomunhu wose pawaidhiposita mari uchishandisa reference yezita rako refone number saka ndo paizoreflecta mari mukadhi rako riya raunenge wakabata so nokufamba kwenguva mirai hazvadzi mirai tinyatsonzwisisa muri kuti kune kadhi 1 rakavhurwa reFNB vanhu vese vakarekrutwa maisa mari mukadhi 1 iroro asi iwewe mari yako waizoshandisa through reference account yaiva 1 munhu aiva rekadhi rake asi iwe uchizodhiposita mari kuti iuye mukadhi raunenge wakabata riya unoshandisa reference yefone number yako nezita rako okay right wow pakutanga zvinhu zvese zvakafamba zvakanaka according to zvavakanga vataura yeino tazosvika pachikamu chokuti tichinda pamukando yemapledges zvakazvarehwa ndo pakazobridja pakatanga kuchibridja contract bank zvanga asainira nebhengi azvizvo zvakazoitika nobva vamuvharira system kubank saka iye kuti achidzoka kuudza vanhu kuti zvino kubhengi abridja contract because vakataura tanga kutaura information vanoti akanga achiita like aita zvemoney laundering achitora mari achiovhatora mari zvaakanga atendera nebhengi hazvizvo zvaanga saka vanhu nobva vapledja mari dzeya dzekuti waiti ukapledja mari yozouya yogara for like 3 months kana kuti 1 year each and every month mari iyo inenge ichibhadhara 20% interest saka vanhu vapledja mari maitoiwana ma20% amaitomawana imimi so far tina kumawana nokuti pakangobva papledja vanhu madopa akabva achito system yakabva yavharwa saka haina kuzombobvira achishanda kubva ipapo iye pachina kuti achidzoka kuvanhu kuti ataurire vanhu kuti zvaita zvakamira zvakadai akatanga uchingotsikatsika achitiza achishandisa vanhu iye Winston wachona nomwe anonzi chamunorwa ndo vakatanga vachipusha nobva vaona kuti kuFNB havasina mukana wekuita zvinhu zvavo nobva vavhurisa chimwe chibank chinonzi chibank account chinonzi chediamond ndo chavakatanga kuchishandisa icho vachinyepera vanhu vachiti mari dzinouya mari dzenyu kana dzauya nekadhi ripopa muchazoiswa yachazoiswa saka time yakafamba kusvika pamwedzi yaye mamanthi anganga atatatenderana kuti kana tasvika paperiod mari dzedu dzofanirwa kuchidzoka iye nobva achitanga kuchitsikatsika achingotiza
magrupu ese ataicommunicata naye akabva bloka kuti pasataura pasava ne-n1 vanhu anokomenta akabva bloka unobva angosiya maadmin chete kundiwo anokwanisa kusenda. Saka zvaita seizvozvo inobva achiti kana muchida mari dzenyu iwewo haufanirwa kuvhunza mubvunzo wakaita seyo pano pagroup. Kana une mubvunzo munofanirwa kuuya 1 by 1 kuinbox muchizondipa mapurizi enyu. Right, inini ndakatofona ndikataura naye, ndakatanga kutaura naye end of November. Ndikamubvunza pamusoro pemari yangu, akapindura achiti zvoni aingotsika-tsika achiti achaunza mari, achadzosa mari kusvika ndazomuti waofa nobva andibloka kuwhatsapp kwekwe. Andibloka kuwhatsapp ndikabva ndaona kuti panapa tatoparadzanzwa bhozi nechimwe chikwata chese chatati nacho hatichakwanisi kuti communicate. Ndobva ndavhura group rokuti varume hatiuya tisangane pano tione tingaita sei. Ndobva ndazosvika pachikamu chino kuti hande tinobatsirika kuti tiwane kuti tingawana sei maadvice okuti tikwanise kubata this guy nachamunorwa wake, because mari dzavakatora dzakawandisa dzigoni kuti dzingangorova dzakadini. I can't believe this is happening, really. I don't believe this. I can't believe this, guys. Kuti really anzadzi nekungwara kwa makaita kumakatoyeso nopinda mgrupu mukatonyeso noisa mari yenyu ndikuisa kuinvestment ye 20% kumazimba. Zvakatoitika izvozvo nekuti pakutanga zvinhu zvaitofambawo zvakanaka tichitoona kuti zvinhu zvinotova nokutoekera. Takatombozama kutomboti tibride kuti zvinhu zvatinzwisiri vanhu vachitonyumwawo, but nekufamba kwenguva ingozopedzisira watovarairwa uchitoona sokutondiwo wotosara. Wow. Right. Anjadzi pane Ashford akutaisa message WhatsApp. Let me check namba yemakadaro muripo. Toda kubata Winston pamberi apo. Saka dambotisa ma messages aisa. Don't know kuti anyora kuti chi ari kutaisa ise usiyele namba yari kundipa kendoni. Wow, ingapana kumira mushi. Saka mari yamunoti mimi yakatorwa mugrupu mamuri vangani mugrupu? At first group rara kutosvika kuda kwani magrupu aitosvika kuma 10 aiva 100 but nokufamba kwenguva vanhu vakangozitanga kudropa vachienda effect pakatanga kuvharwa system yeku-FNB pamakadzi ataishandisa yai ndo pakabva padropa vanhu vazhinji. Ko mari dzavo vakadropa vakasiya mari? Pakablokwa system ye-FNB mari vanhu vakatanga kuchitevera vachingoti ko mari dzedu because vamwe vanga vaodhiswa makadhi okutotengesa okufamba vachitengesera vanhu kuti vachivhurisira vanhu kuti vanhu vajoine mukando yavo. Saka pakabva pavhwa kwasystem vamwe vanga vachitwa nemакадhi anosvika kuma-50 25 mudzimba vatomabhadhara ma1000 ma2000 nematisheti nematisheti ari mudzimba. Saka system yakavharika vakabva vatanga kungotiza vanongozotanga kudzoka neinformation yakakwana kuti FNB system yavhagwa nekuda kwei, but kuti vanhu vazoita turn-back vakaramba vachingoinfluencewa kuti munofanirwa kuti mubvise mari zvekuvharwa kwesystem ye-FNB. Zvinhu zvinongoitikawo, asi mukana uripo rokuti tawana rimwe bhengi rokushandidzana naro rinonzi Diamond rinenge ichiitwa powered by ABSA. Ndio mataurirwa zvakaitwa zvinobva atoprindiwa makadhi ainokurumidza akatotanga kusaplaiwa kuvanhu achitozitileta kuvanhu. Right, but mirai makadaro hanzvadzi, mirai makadaro ipapo. Ndati mumire ipapo. Right. Hello hanzvadzi. Munofara SIS MELLY. Ndiri right, uri sei right? Ndiwo ngori museku ina seku yenya iyi. Tell us what happened. Okay, chakaitira ndechibaiso. Ini ndaishandirawo chirongwa ndikasvika kuti ndaishandira company inonzi Soul Wallet. Yes, Soul Wallet inotyikizana kune Standard Bank inoita zvekudistributa ma-bank cards also. Okay. So from Soul Wallet pane munhu anonzi Chamunorwa mukondombera aindiziva nema-marketing skills angu ma-marketing andaita ndichiunzawo vanhu business and stuff. So vakabva azonditorawo kuSoul Wallet ndobva ati kune chirongwa chimwe chatoda kumutsa. Chirongwa ichi chiri kutangwa nemunhu anonzi Winston chine organization ine zita rokuti Wide International Development Solutions.
So World International Development Solutions. Okay. Yes. So takatanga chirongwa ichi, it was in May. May 2021, right? And then kubva ipapo takatanga kudistributa makadzi. Then donzo ra Winston ranga rekuti tikadistributa makadzi, then tikabata namba yevanhu vakawanda tobva ratanga mapledges. Mapledges ichi kwazopledge vanhu mari mapledges mari yako mira uri kuita breaka mira pane network yanzvanzi ukaisa wainzi pledge ukaisa mari yako unodini wainzi ukaisa mari yako let's say waisa 1,000 rand unoizowanawo 20% 1,000 rand. Alright. Ukaisawo 10,000 rand unongochiwanawo 20% 10,000 rand. Any amount yaunenge waisa unongochiwanawo 20% yeamount iyoyo. Alright. Yes, and donzo manje raita kuti vanhu vazonzwisisa kuvharwa kwavo. Ndokona anachoverenga macomments kuti vanhu varifunga kuti pamwe zvinhu zvakapusa vanaivharwa nenzira dzakapusa, but dzasiri nzira dzakapusa, but dzasiri nzira dzine chikoro mukati because munhu akaenda kuchikoro. Why ndiri kudaro? Aisanangura vanhu achiti mari dzenyu dzinodzoka pakuti isusu tinoexporta zvinhu zvakaita sefuel ichienda kuZimbabwe. Exporta zvinhu zvakaita semagoods any product tinokwanisa kuexporta kubva kuno South Africa kungava kuMalawi kanzi kuri kudiwa macarrots in bulk, you can transport macarrots kubva kuno kwachienda kuMalawi chero any country. So zvakava easy kuti vanhu vairese vatenge mazviri ende vanhu ndopa vakabva vatanga. Hapanawo here akamboita due diligence yekutsvaga kuti company kutaura nezvayo kunzi tinoita zvemafuel and watinoti inoexista here. Hamuna kuita due diligence here, makangoonowira nebhozi makatengeserwa nemuromo product. Chaitika manje mukanatasa vanhu vese vachataura kana vamwe vatotaura chaitika kuvanhu vese vakazoinvesta mari dzavo. Weston munhu anosvitsanga anything chaanenge akuudzai munokwanisa kutenda machiri kana akuudzai muchindwanana muchiwirirana. Ane munhu anoziva maways ekutsvaga mari nemuromo, zvokuti anything chaanenge akuudzai nemuromo wake kashoma kuti muonese kunge zvinhu zvazviexiste. Alright, okay. So apa vanhu vakazopepuka through kubuda kwangu because inini chakaitika chekuti join this organization. Akandivimbisa zvakandivimbisa akati right charity mapackages ekuti parikuzotanga kupinda mapledges company yatanga kupinza mari munenge muchihora 20,000 and above a month. And you understand? Then rimwe squad rechera kumashure kwenyu munhu bisanifanira kunge achihora 16,000. Alright. So zvadaro ndingangoti akapromisa in fact everything, but after that akadeliver nothing. Alright. Sa iwewe kuti uzofind out iwewe kuti there is something fishy chiri kuitika panapa, how did you find out semunhu angari muina seku? Right, inini manje zvakaita kuti inini ndizoona kuti kunhu kwatiri kuenda hapana. Yanga iri nyaya yekuti pane this other girl ainzi Komocho. She's a South African citizen. Ndiye mumwe akashandiswa pakunyora business plan this wide international development solutions. Right. So the moment yaakabuda Komocho, ndakava neimwe picture yekuti how comes kuti Komocho anosiya chinhu kunzi chine madeals achazoenda mamillions naye uzopfuma out of it. Ndopanakatanga kuinvestigata kuti chii chinombonzi wide international development solutions. And from there ndakaita sekunge munhu akuonesesa. Ndopanakabva kubva ipapo pane information yange kusashayiwa neni vanga kushiyana nachamu because nachamu vaibvuma kunyepereka. Because inini chamuma ndakatanga kuudza chamu zvandaiona ndakati chamuka what do you think about this organization? Unoona here tine kwatiri kuenda. So chamu mashoko ese andaidiscussa naye aimatorobha anoudza Weston nerwesere. Alright, ndokudzimba kwakaita. Inini manje ndo kusazowana imwe information yavanga vakudiscussa pari pachiseko chavo. Asi inini mandagara ndiri ahead kumberi kwavo ndaiziva kuti vari kuronga chakati.
because zvese zvavaidiscussa ka Chamu aizouya machinzoti discussa kana mudhara zvakati then ndobvona kuti okay so dhiri riripo apa idhiri rekuti isusu tiri kushandiswa kuti vanhu vakapinda uyu Winston unobhadhira mari isusu hatina chatiri kuwana out of it ka vanhu vapo vakatanga kupleasure ini isusu tashanda naye hakuna kana munhu akabenefita including ye Chamu wacho iye aishandiswa semunhu wepedyo hakuna chaakawana Winston akadya mari iyi ega ende mari dai kunzi akaidya zvine musoro mari haana kudya zvine musoro akaidya kukavha mamwe madebts ake aikureta vamwe vanhu mafias because this Winston aitobva mujeri before. Okay, angari mujeri remuno muSA. Yes, remuno muSA. The more reason why ndiri kutaura tanga neconnection munhingikiri because necriminal record how come vaizomupa that such an account kunoita deal kunhingikiri unovatita background check mafingerprints ako anotoripota handiti vaimupa deal rakadaro rekuti aite mari sei iye abva kujeri. Okay, then pasananguri ipapo right. Winston pache zvake anga asingazokwanise kunge achiva kambani dzake so akapinda mukadzi waanogara naye waanoti mukadzi wake though ndiye munhu akavhura hapana chimunhu ari kushandiswa mukadzi but iye sitato zvizo ari kushandiswa ndiye munhu ane zita rakavhura that financial development. Alo mukundinzwa? Ndikunzwa kuti akashandisa mukadzi so ndo dhiri ravaita uyu mukadzi uyu akabva ononge zvinhu zvese zvine musoro akasvika pakusiya basa mari dzapledges dzarasei dzatanga kupinda mukadzi uyu anosenza kuSABC. Okay, ari ani ndiani mukadzi uyu ari chii kuSABC? Ndingangoti editor wefirimu wedrama ronzi Muvhango riya. Okay, une namba dzake mukadzi uyu? Une namba dzake? Yes, namba dzake. Information yavo yese ndinayo hapana chanditi. Ingodzitaura namba dzake ipo pano. Hapasina chekuvanza kapa, tipe namba idzodzo. Saka imini muri kuziva kuti mukadzi uyu ndiani account yaishandiswa mune information yakakosha kudaro sekubatsira kwamakaita imi makadikira kuenda kunoripota kunyora matsamba kana ku e-news kana kumuvhango ikoko. Umanaka haya hanjati network aite seyadona ya pakaipa but imi mungadi makaita mukadzi uyu anozikama uyu anonzi achienda kuSABC tonyadza munoendesa kunhikikiridzi kunobvondora kunhiki hanjadzi ndipe namba dzinoti chii? Okay, it's 079 817 8535 achinzani? Anonzi Glenda. Right. Ramba uri papo anjadzi muri pafoni iyi ndakukudropa ndoda kushandisa foni yamuri iyoyo anditi anjadzi vane shumba ndakumbokudropa zvakanaka. Alright, sharp. Right. Imimi rambai muri papo. Let's get hold of this brand Glenda usho. Ndiye watiri kutoda. Achatishisa pane murume wake. They have to do the right thing up vanhu mari dzavo. Iwe mari inogwadza Silver Glenda, mari inorwadza. Dzotambe nemari. Hello? Os Glenda ligai? Kiteng os Glenda, ubwali os SIS MELLY ne? SIS MELLY Diaries. Yes, you are speaking to SIS MELLY Diaries. Ubwali osmeli, SIS MELLY's Diaries. Okay. Yes, I'm calling you in connection of the company that you were running before. Okay. Yes. Can we please get hold of your husband? Where can we find him? Because I need him to call me ASAP.
Otherwise, this will come back to you, my sister. We don't want to ruin your reputation. We don't want to ruin you. We just want your husband to do the right thing and give back the money that he took from people. Yes. I hear you, Charles, but I will deliver your message. I beg your pardon? I will deliver your message. Please, when do you think you can call me? I cannot decide for you. You cannot decide for him. Okay, no problem. I'll just wait to hear from you guys, and then we'll take it from there. Because this is just a courtesy of calling you my sister, because we know everything about you, we know everything about your husband, but we want to do the right thing anyway. Just do the right thing anyway. These people, they invested their money with you guys. Give them back their monies. Otherwise, it will not end well. Hello. Ma'am, I said I would deliver your message, but I don't understand if you're saying you know everything about me and about him. What is that supposed to mean? Okay, no, we found out that the company name World International Development Solution was opened. The account that was being used before it was closed by FNB was opened in your name. Was opened in my name. Yes. You know what, ma'am? Let me deliver your message, and then you guys will take it from there. I just don't think it's okay that you will call for such a serious matter with the harshness of your tone. You know what I mean? It almost feels like I'm supposed to be threatened or... No, I'm not threatening you, my sister. Sorry, my voice is like this. I'm not harsh. This is my voice anyway. Even if you call me in any happy day, this is my voice. Sorry if it threatens you anyway. It's not with me. I will make sure you get your message. That's fine. Okay, no, thank you. I'll be waiting. All right. Pleasure. Right. This is the wife. Andrade Ashford. Yes, Imi mroma mchiti hello amusi kuzoti pane munhu here. andinozinzwa. Ndaishora kane mukadzi wacho zvino imama muita mwana mamuchingoti hello ndanozokuisai pamute. No, ndarire munhu wandanga ndinaye ndiyanga achiri pafoniyo. Right, muzoti guys ndikuitira kuboila guys. Musa ndikuita kuboila sezvokutora muchivhundusigwa mazimbabwe ndikwa kunourawa munhu. Guys, musangoda kungobvuma kungovhundusigwa so manzwa. Musangobvuma zvimwe zvinhu zvakangopusa so. Handiti iwe ugoni kuurayawo munhu wacho. Mungovhundusigwa dhanze sefu. Saka muchasvika rini muchingoro zvinhu zvichingorova muchingonzi hey sefu hey unourawa unodidi mari dzakwanda dzichirova kudai so. Ndozvandaudza ivo vanhu vava ndikati kuna kushikizirwa kuti nyangu ndakashikizirwa pana ndakuguma kusvika. Hey, it's a crime on its own. You guys, you can take it further. You can take it further. You can take it. And this is my you can take it further, guys, and expose these scammers. It's and one miskana we understand BC avato no ruina repetition ena muvango. And mazwana. Two, when I speak out, you know, mirira izvo zvinyaya dzana speak out. And it who link you up mwende musangopinzwe fiye. Hey, safe. Pamakanga mchindikwa mari makanga mchivunza kuti tiri safe. Pamaisa mari dzenyu muchinvesta mari idzi. Makanga mchiti kwanzi muri mari bvunza kuti muri safe here. Hanti maingonzi by investment 20% makabvunza kuti muri safe. Ndo basa rekuti you report these kind of things, guys. And we take these matters to speak out. If he doesn't get back to us, guys, I will help you to speak out. As long as you guys mukutaura zvamukutaura izvi and hakuna munhu anouraiwa because vanenge vatori under spotlight. Mukona nyaya yavi papublic. Hakuna munhu anofa. Ashford tikakushaya Ashford. First suspect yedu tiri kutsvaga Winston nemudzimai wake ende mukadzi wacho hanesi tine information kudhara. Saka huna kwaunoshaya uchinda. Wazvinzwa usavhundusirwe. Bato wakadaro pane nhari kufonowoya. Hey, but talk about hello? Yes, Murisei. This guy sort of. Ina handizivi imiti motoziva ndimakanga muchinesa mari kuinvestment. No, isusu manje kanari guy think takatonyura ndofunga 100,000 tichinzi ma-investors need this guy. Oh. I'm telling you, tangobatira nyenyu pakati manje ndototaura nemurume wangu kuti ndovi kuti nyudza 100,000 kava vachiinvest vaneland kubulawayo and then taitoenda kumeeting kujoburg mutauni ndoma mune maoffices avo. Quite your name offices.
Yes, capital building mazuva atakatotanga because isusu mari dzataiinvesta as ma-investors dzaiva dzekutoti vatange renovate ma-offices and kuclear ma-grounds avo and all saka isusu taitova sema-investors and then ivo vaiti kune mastenzeri ari kubulawayo achanga achizobhadharwa like in installments saka paitova nema-agents aita kurekrutwa patime iyoyo. That was 2018 2019 2018 2019 there. Vakomananga, and then you guys, you kept quiet. Nyaya ingori clean, nyaya kushudu bobo, nyaya kada iso. Yekuti munhu wana chance yekuti mubudo pa SABC muchitora nyaya dzenyu mumakaungana muchione kuone sitaka kutarisa pa TV show. Morega nyaya imunyarara zvenyu. 100,000 gold. SIS MELLY takatongwedza kufollowa up takuda mari yedu and these guys, so takangobva tangoti no vanhu ava vari kutotiwestira time because vaingoramba vachiti tichati vachingorefeyana to each other ye mari munozopiwa next month kusvika takangosvika pakuneta kuvabvunza mari iyi. Then totonzwa ipapapa muchitotaura ndabva ndatoti to my husband iwe inzwa nyaya iyi ndo vanhu vaya mari iyi kai munhu uyu yakatanga kudhara basa rake hana kutanga nhasi but munhu aiunza ma-news scams each and every time and the people would fall for it. Hana kutanga kuita scam iyi nhasi. hanzi ndiye proof of payment titori nayo SIS MELLY ye 100,000 takatomupa. Vanobuda pa-TV guys because speaker tichavaunganidza ava vachinoitwa interview vanobuda padhingikiri vakana kuti pa-checkpoint vanotobuda fair handiti maona chetakungodeko zvine zviraiti hatichatauri zvakawanda pane valive because hatichazivi pane mhutsi ikafuti palai pane tine nyoka kadzisingadi kuti vamwe vanhu vabatsirwe pane kuti panenge patika zvakadai mumire nevamwe vanhu vanotora information vati maende gweseri manje tichagara tiri ahead of you haticharevhili zvatinenge tichironga munozongozviona zvakuitika. Ehe tiripo SIS MELLY takatovharwawo nevo vanhu ivavava but it's just that takanga mune gurupu here imi vanhu ndakwidza forogonya yangu yakwira zvisingaitire zveforogonya yangu dakutoputika chaiko. Mune gurupu ramunaro here vanhu imimi makapinda gurupu rine vamwe here ve100,000 hatina kupinda group isusu inzwa SIS MELLY isusu tainzi ma-investors handiti. So there's this other South African guy wavaishanda naye so ndiwo akasangana with my husband kwavaishandawo ino business ravanoita so akatoti no there's this guy from Zimbabwe ane big project yaari kutanga so this guy anenge akatoinvestawo mari in this business so you are from Zimbabwe you can also join maybe utobatira chinchini ndakainvestawo mari chinchini so vakawana land kuZimbabwe so isusu taiinvesta as kuti kana maland azotengeswa tichapiwa mari yedu back. Akanga ati company yavo it's like vari kubhorowa mari from us vozotidzosa ne-interest kana vatengesa land yavo. You understand? Saka isusu taiva ma-investors vachazopiwa mari yavo back. We were not involved kune zvekutenga maland. But the bottom line is makatobigwa mose wedha wakaudzwa kunzi tiri kukupa uri kuinvesta kuti uzoditi uri kutenga chiyungu mese ingori makatishandisirwa different scams chete but ichingori scam. Makashandisirwa different scams but iri scam. Sakutaura nyaya apa ndopatutoti na my husband ibe chirira nyaya kutaurwa na SIS MELLY ndiye kamunhu uya kuti bvara 100,000 yedu yatatoseka. Chandinakidza ndechekuti mose nemurume wako munoteerera SIS MELLY mose baba namai. Ndo changondinakidza vari kuti baba ndimbowa mhorosa. Baba mhorosa. Alright. Hello bamnini muri seiko? Mujua munganetera 100,000 kuifambira chiwa bamnini. No, munozera 80 here SIS MELLY. Company yao yainzi Taden. Alright. Taden, TADAN. And the guy who was the chairman anonzani Winston Chunda. And angaine team lachana there was another guy guy futi anonzi David Lalo. Okay. Is like he's also original from Zimbabwe Bulawayo. Then he was working near another guy, a South African guy in Zimpo. Alright. Then got your syndicate.
Yangaita syndicate. Well, we didn't know at the time, but yeah. So when I actually put in that 100,000 madam, doing my trips, we end up with Zimu, meet counselors, and stuff like that. And also cover my expenses our office. But when I gave it to them initially, it was a loan which was saying well, it was meant to be transferred. They were meant to pay back, or either it was going to be an investment, which would allow me to get a piece of the pie. You understand? So on the day that didn't happen, and there was also now the infighting between those teams, because my issues Hold on, I've got a direct call. Let's hope it's him. Hold on. Hello? Yes, okay. Diana, now, Mr. Oh, not in the Winston because he direct number, not in the phone. All right. Bamnin, follow away. You chirongwa muri comment section. The guys go our phone, but ndoti mudzimai wenyu ngapinde ku group riri kuvunzira fugwa vamwe vaneni on doctor pinde mutungane koko ndokwa chaita make sure amuna snake mu group renyu roro re WhatsApp nokuti kachanda ne snake ka zvinjoda zvibudiriri ini ndichashanda nemunhu one anove uyu ari mu hide uyu haiduyo ashford ari mu disguise ndiyo achashanda naye imimi mese vanopa information mopa iye indoshanda naye so that zvinhu renyu iri tiri bate kana richinda kujere mari yacho chirova renda kujere enda ari kujere. Alright, pakanaka. Right, hanzvanzi muri pafoni hanzi itinzwe? No, not mimi, pane vari padirect. Oh, vadona. Alright. Pane vangwari padirect call apa. Right. Saka zviri kureva kuti pakarohwa bag up. Ko vasipo panapa? Pakarohwa bag panapa guys. Pane vamwe vasipo kasitoziva nezvenyaya idzi. Kozota vamwe vasingatofollowi pana sitoziva. Apa pakarohwa bag up. Saka imi pakadyiwa mari achifoti nditire favor mugroup wakabuda nditi create a group andika involve vanhu vaunoziva kuti vakabirwa mari vausinga trust imbomusiya kunze handiti ondiisawo but inini ndine nhamba yako iri private ichi ndichataura newe kuprivate number iyoyo. Okay, no problem. Nditaura newe kana kuti iwowe tingaita seiko kana kuti usapinde handikati augone utsvaga rimwe line here risi ichi because ndora line rako kai hatisi kuda kuti risikanwe nevanhu. Pane dzedze namba dzandinakupai dzekufona idzi ndo line rangu cheche riri private so tinogona kushandisa iro riri reWhatsApp ratiri kushandisa kufonesa. No problem. Saka just do that. You won't enter. Then we start from there. I think we just need to expose this guys. If it's not going to pay, then we take it. I end up TV or follow you. No problem. So that you guys at least you can be Mungango and PC at least Mamu and watch Maniswako TV. Yeah, and because the marriage I told about this guy and I. And if you marino buda pa fear ngatuza necho kwadi guys I don't think uti maricha buda apa hapana marino buda ninga yiwa ni mona zvandauza vanhu vese vanakagadzirira group ndezvone kati munhu uyu so far tichara izvezvi haana kana mari kumagezi mari hapasina mari hapasina izvezvika yatongonyaya yekutiza because ari kuziva kuti padhuze nemapurisa haasvike chiro zvaari kuziva daona kuripotera macases asiri ari kuenda noripota macases ari kutuma vanhu vakaita semukadzi wake nemumwe anonzi anzi Dhane Maposa iye pacho zvakazozita rake iri papending akusvika kuti mapolisa anobatwa because kubuda kwakaita mujeri akabuda nenyaya dzekubhadharwa mari anasisi vake vane mari haana kutobuda nekuti nyaya yapera nyaya iyoyo which means ichitoripo ipapending saka iye zvekumapurisa haatombodi kuzvinzwa. Wow. ende kutiza akatama paakatama last month kutama iko pane chinogona kubondoka no the way the wife spoke kana manzwa pafoni aita kamika kupanika so kana mazvinzwa kana if you noticed what I noticed inini patata nemukadzi aita kamika kupanika kaita so because deyanga zati muna zvaita kwa ubuli waita kwa mura chibloka ichidini ingade yangoti nditaure newe chunabva bloka but padamuudza kuti iwe wakavhura account yakavhura nesta rako abva ati chiko ende kuze chimwe chinhu chatikabata vanhu nacho uyu mukadzi izvezvi kana ari munhu ari clever ka
asi munhu akufanira kualeta Winston about zvizviri kuitika izvi because once akamualeta ka Winston ari kutiza mukadzi iyeyo ndokuti ane zvake ndo next move raWinston. So shaitika manje kuti Winston kana akatiza mukadzi ndiri kupinda pa-crossfire. But now that's the thing. Now mukadzi obvious achatouza murume wake kuti noti right now chiripo kavatoi pa-panic mode. They thought kuti nyaya vakakubloka nyaya yakapera. Now nyaya yakubuda nemunhu wasingasivi. Andiona ende wamuza chanzi voice renyu andu wamunzwa voice renyu so zvichitoreva kuti haina vatoi pa-panic mode. Akatiza hazvina basa but at least tine information yemukadzi pabasa pake paanoshanda panozikanwa hanimona who use that information because account yakavhurwa kuFNB yakavhurwa nezita remukadzi saka mukadzi uyu explain FNB achaexplaina kuti vanhu vese vaisa mazimari ese muaccount umu zvaifamba sei. This lady will explain muaccount make because iaccount yake ndiyakavhura account kanesa rake achaexplaina kuti vanhu vese ava vakabloka havanenge achiti handivazivi mari dzavo dzaipinda sei muaccount nezita rake. She will explain ipapo. Motamba necheckpoint imi motamba nespeak out futi tori pasi checkpoint ndoyandiri kutotageta isi tichipisa nekunoko handika ndichapa futi simba zimu ai simba achipisa nezimu ai kusaiduka checkpoint ichipisawo nekuSABC. Anmona that's the only way. Yes chiedza mavangira chiedza dzoka kuAfrica man chiedza we need you back in Africa with your intelligence. We need you back in Africa chiedza we can tinobatsira kugadzira nyika iyi. Hey, she will pay for her husband's sin, guys, right? Listen to this one. Pane mwe mukadzi mu diaries ari panapa. Nyaya takaita kuseri. Atina kuita pajekerere because mukadzi aiprojecta basa rake muzimba anti but munhu mumwe wedu murume wake antika akarova 419 kubasa kwemukadzi. Sorry shamwari kana uri comment section anditauri zita but ndangotaura nyaya handiti zvinhu kuti mukadzi anenge ari accountant kumakambani pamusoro munhu achitaurira kuti kambani ipi handimaona murume 419 handi mukadzi anongoshiya detail nemurume kokumba arikushiya detail nemurume ari kunyora pasi arikushiya detail nemurume ari kunyora pasi handi murume ndobva anopindira muaccount yekubasa kwemukadzi handi mazviona ndobva anotora mari hanzi akatanga achitora small zvekutangira 50,000 kambani aizvioni handika otora 100,000 kambani aizvioni ndobva azosvika pakupinda ndokubva anotora ave kuUK vari kufona manje imbomirei kufona kave UK veUK makatorigwa marei taswera komadi kumbopedza tipedze imozofona nemateri vari panoka zvakaoma hazvo njapisi dzangu dzatanga dzepadhiaris kwanzi bamini ngavachereka kufona nokuti forogonya yamai ava yakwira maclax anga akutamba-tamba zvino unfortunately vari married mukadzi wavo mamunzo handiti havana kuvhunzai kuti havana here munin'ina kana mukoma kana ana sekuru zvavane voice ngeravo aiwa ndichavabvunza right pakangoti ndinenge tanga nda kukonzida iwe right mini madayari sibodo anmona saka right I think let's do that Ashford bora ngoma ndiyo handika sorry yenyu sanga kuda kufona I think nyaya yenyu yakangofanana ndo imwe chete takuda move panapa we want a move we want the next move I'll give Simba chikadza nyaya isimba ufamba nayo handika tofamba nayo kutoenda nayo ku SABC isu tine chitono isikunoko handika gachiche handitika ngati let the war begin tikakushaya Ashford ayo kwakunanga tokusiva saka he mustn't even think of threatening you or of sending any hit on you because tikakushaya tichadzila nezvakapetwa zvaachaita zvaanoda kuita newe ndizvozvo ndezvokuti samwari ramata uya ndicharamba ndingoripo handira kwatinoenda una kwaunoenda hano kuchengeta ndimwari chauchengetwe nemunhu uchengetwa namwari alright Ashford iri boss akaita izvozvo kuseri mondiedha wanditi ndotenda ndichakuedha kuseni kwacho sharp right guys ndo zviri kuitika munyika izvi iyi nyaya ikai tichirega ititambe nayo ndaichitaura nyaya yemukadzi wokutorigwa mari nemurume anga achitenga achitora ma50-50 handika 100 kambani hombe izvi handika maaudit ekumakambani amunoti munozviita sei ndofunga anozoitwa ka1 here
kana kuti pagore kana kuti ka2 ameno. Saka panenge chimbome kutogwa maridzi kaidzi. Mukadzi asi kuziva chinhu. Muona murume akatopinda mukampani nezvemakombiyuta izvi. Akatopinda mukampani yenhingikiri ye system yecampani. Muona murume akazosvika pakutora mari inokwana kuita 10 million. Uona utsinye wacho. Panoziva kuti mukadzi wake ndiye accountant ipapo, ndiye auditor ipapo. Kwakunotora 10 mita murume. Murikunzwa? Mukadzi asi kuziva chinhu. Murikunzwa? But somehow company yazviona kuti ndo zvikuitika pandi. Yatoisa ma-investigators. Zvinonolinka here nemakombiyuta. Ameno zvakafamba sei zvakanolinka kune kombiyuta kuti mari yaitogwa through company ipi? 3 laptop yemukadzi. Hanomaona. Zvanolinka kudaro ve-IT ve-intelligence. Ndobva vabata mukadzi. Vabata mukadzi vakati mari iri kushayikwa panapa ndokuzotosa ndotoona kuti mari yakati yaitobuda mbichana mutina yakawanda. Mukadzi akabva ngoziva kuti game ndere kudheni kwangu. Hanomaona. Akangoti achinodza murume achifonera murume kuti ndasungwa. Muzati varume vane utsinye. Munhu akatiza munoziva kuti muJoburg kuri autiza uchinda kure. Angotiza kubva munzvimbo yavaigara ndobva aenda kune imwe nzvimbo kunotyisa so handichatauri nemazita in case vamwe vanogona kuzoziva kuti ndikutaura nezvani. Hanomaona. Mukadzi yaya manje kunodai mukadzi aticha come clean kuti no ini ndakashare information nemurume wangu. Murume wako anoshanda ipi? Murume mukadzi to come clean rajere kai 10 meter guys. Makore kai 15-20 years. Chekuita hapana. Apa mukadzi afuridzirwa zvese kana sendere kuti ati lawyer hapachina. Murume pautambire naye murume akabva atongodza mukadzi akabva atotora bhegi rake hembe dzake ndobva arosha. Ndobva atora nemota nemapepa emotikari. Murikunzwa? Iye mukadzi ndobva atisana zvinhu vanotengesa motikari same time kuti aite mari. Apa mari dzakadai dzinodiwa dzinoiswa panze zvadzinoshanda ka? Hapana zvadzinoshanda mari idzi. Ndobva angoti phone ndobva aenda. Mukadzi manje adzine nemahoksi tiri kukupa time yekutsvage murume wako kana kuti you pay for this. Saka mukadzi anzi is either you testify against your husband, you produce your husband, you give us information nemurume wako ne location, then iwewe wotena into a witness. Kana kuti iwewe laptop ndeyako manga muri mukembrese. Mukadzi akanga azvimba forogonya guys. Forogonya yanga aitozvimba zvikuda kutoputika guys. Ndobva andifonera pakati pousiku. Sisi Melly ndobva andikandira picture face iyi ndakaiona face iyi ndoiziva. Face ndakamboiona asi ndakaiona panjasi iye murume uyu. Ndikati face ndinoiziva iyi. Zvikanzi Sisi Melly munomboti munosvika kwakati ndokwanotambira ndikati maiwe kani wapedza. Chivata muningina panovatika angakaita maziso black izvi zvinokushawa hope nekusavata. Ndobva ndanikira ndatora picture yayo ndobva ndatumira kwandakatumira. Kuya kwakandiudza mukadzi ati makati mutambira ndokwaanotambira. Ndobva ndatumira boys dziriko. Munoziva kuti boys dzinongoruma nawo nekuseriwo pane mari. Ndikati ndobva mukadzi yakabva offer reward. Hanomaona. Akane motikari yanga nene kwasai ndio yakati ndotengesa zvangu. Ndobva offer reward ye 10k. Hanomaona. Ndobva ndaisa picture kwendi kati boys ndikutsvaga munhu uyu pane reward 10k anenge angondudzawo pari nelocation akangobatwa 10k ndinayo. Vanhu nekutrasta inini pakapindwa busy guys nachitsvagwa. Ndakuchitaura nhasi. Mukadzi chena kana achida nokudza iri kana nichamfonera zvonyisi zvomurume wetakazomubata akudze nyaya konangona ngochake kuti maybe kana ane connection dziri padza murume wacho iye ari mukati handi akatopiwa 15 years dzake. Takapinda busy vanhu vakapinda busy 10 gida kai yekutsvaka munhu. Tombofonegwa kunzi manyai pakati tamuwana handika aitonga nemushonga mukadzi ndomuza kuti kwai manya pakati izvo zvipabhora kati atoripo manya. Hanomani mukadzi yewo driver nemaCID omanya oenda paya handika kodzanga ari pane izvo zviabva. Hanomaona abva pandifunga paizi vanhu vana nomurumirawo here kuti wanga uchitsvagwa handika nevanhu vanga uchitsvaga panapa hachadzoki pane ino nzvimbo akuenda kune imwe nzvimbo vedu vanhu vakamanya nekuda kwe10 grand iyoyo handimaona vakamanya. Takaita 3 months 10 grand iri pastikeni maimwana tikawedzera mukadzi yakawedzera ikapinda mu15k kuti munhu abatwa nokuti anga kunzi your time is up nemaCID iwo ndochapindira uchongoipindira nyaya iyi kana tamushayiwa. Hanomaona takazoti last month but one takatoriwa indada kutofunga kuti munhu achatobatwi ndochokwadi chiripo. Ndobva ndada kutofunga kuti munhu arimo munzvimbo imomo but abatwi pano taishaya anotiudza kuti anogara apa cheche hapana munhu aitaura. Mwazati mamatsatsa arumira nani muziva anotopanana tipu. Takazongo takarivara one day ndobva ndangofonekwa zvikanzi muchiri kutsvaga ningi zvikanzi izvozvi ari pabhawa rakati kwakati izvozvi as I'm speaking ndakatomonita uyai but mukasvika please musanditsvake handika ingosvika muchibata munhu ndoda mari yangu. Ndobva ndafonera mukadzi ngati iwe munhu zvikanzi Sisi Melly ngoma nje ndi apa ndave ndisagwa ne 2 months kuti
kuti ndichinda hangu koti ndinosungirwa nyaya isiri yangu. Ndikati kwai manya pakati izvozvi tora ma-CID. Akaina ma-CID akati chichi akati ndikuya chikupikai. Akamhanya akanotora ma-CID memwe sezviriwo zvishoshwa pakasvika vakatora shasha mai wani akatobata chidhambi iripo. Akati mukadzi wakapururudza yeye akati henalo wakapotsawo bhurusa shiri kwezi akawa mukadzi achipurudza chifaraka munoize kufarira kuya akuda kumanya mapurisa nobva apurisa futi akatoshutamira ndokuzobatwa kakaita guys. Izvozvi urimo haana mboneta nguva wakabva nosvika achitonongira achitonotongwa wakapuwa 15 dzake izvozvi urimo hanomaona ndokusununguka kwaita mukadzi izvozvi. Saka nyaya dzakadai idzi vakadzi vane ameno zvezvinesvitika zvinofamba sei amen. But anyway guys, iyi nyaya iyi taipedza, hatina kuipedza zvokuti taivhara. Nyaya iyi yakuda kuchitambwa kuseri guys. Handitika panenge pachizoitika mamamuvhi ekuti tapedza submit study ndechizokudzai kuti nyaya yava papi. Kwaiko zvino guys chirega itambwe kuseri. Chandadzidza tiri tese tinenge tichifamba muroad 1 asi vamwe vanofamba vachicheuka. Kuna vamwe along the way, kuna vamwe vanotsauka vachienda kwamatsa kwachinda uko vokanga machinangwa chediaries ndechekubatsira vanhu voenda kunorumira negweseri. Saka information takuisa limited kuti kuti vanhu vadi at least satisfaction yekuti munhu yabatwa chete. Mari hapana mari chabudapa vachangoitawo kuti zvidi zvivabatsirewo. Anditika guys, so thank you very much guys. Moramba muine mwoyo wenyu wamuina utakupinda munyaya yechitu but ndakukata atingabatanidzira nyaya ishi. Handika regai timboona kuti ivo sekuru ava vari kuuya vagone here kubatsira kuti munhu afambe oga achiinda kunozvikanda mumaoko avanhu hanomaona right. Saka musainda guys tisati tapedza ifirimu chairo fortunate ndo rinonzi drama chairo ndo rinonzi drama hanimazviona. But anyway zvirimo munyika zviri kuitika nimaiona kuti iyi yatoitika mamusi kutoziva kuti what is going on. Nyaya dzakadai dziri kuitika ndozvazvinoita hanomaona. Aiwa Grace atingabatanidzi tine mafollowers akatowanda kuYouTube zvekudaro. Saka vasingatova vasipo paFacebook. Saka inotova confuse zvekudaro inoti inobva apa mangwanani ega kuYouTube uko vanenge vachitokomenda kunge live kuYouTube ndovaona hangu njiseka kuti but vane kuYouTube wakomana sisi milanga chito anenge chito add me ari kuYouTube ikoko noti add zvinhu zvakatosoitwa zuro kana kusara zuro zvitoto add kupi very simple venga macomments edu ini macomments aya anenge achisaenda ndichitomaona ndi comment section inayo hani mazvona live yakaitwa kudhara. Saka tingatova confuse regai tikate handitika tege kubatanidza nyaya idzi handiti right. Saka guys musaenda regai tinzwe sekurundunge ava vakagadzira meni kuzimbo live musi unoshu kuzimbo live vanoti vanogona kuti uwane murume. Saka kana varipo vanoda kuwana varume mochigara muri pa standby toona kuti nhasi cheko muri kuvata mave nevarume here muri kuvata makagumbatigwa here nhasi sekurundunge vari mucomment section. Handitika tanzwa kuti how far handiti. Stay tuned guys, don't go anywhere, and again please share the life. Handitika love you.